Tinokutambirai nhau dzomanhoko mabuja, nhau dzozuva rochitanhatu mwedzi uno waZvita. Tiri kufara kuti kwedu nokwamutoko samutoko youth festival yakabudirira pakapera sondopa zvikaita kudadisa chaiko. Wamwe vanhu vakaita mukurumbira zvokutodadisa zvikuru vanosanganisira wodehwe tsotsa group pabodzi inonzi nice school band wakaita zvisvinu kwakaitiwa mitambo yakasiyana-siyana yobhora pabodzi bhora romanja rovakadzi nezvimwe zvakasiyana-siyana. Toramba tichindotendawo Better Life Foundation wakaronga chiitiko wakabatsirwa pabodzi nowakaita kuti zviite zviri nani nomari dzawo. Toramba tichizvitenda izvi. Kupera sondokupo kare kwakaita madzonzoni apo dewa Mavhinga akapfa akakunzi agwarashiwa nechirwere chodziwa mupengo imo muSouth Africa muno. Zvinotohwadza kuti zvakaitika kudari kumunhu aidiwa nevazhinji. Unondoona zvinenge zvichiitika padandemutande kuti vanhu vari kuhwadziwa idi. Toramba tichindoti mweya wache uzorore murugare. Hopo reching'ono kwaya gonzi nodare rodzimhosva ranga rakagahwa namutongi musitu aribe mhosva atakanwa mhosva dzache dzaanga ari kupomerwa nehurumende dzokunzi kwai agoda kuti vanhu vamukire hurumende. Toramba tichitenda kubata kunodari kumatare edzimhosva, asi tinoemba kuti vachagona kusungisa wacho waiita kuti ambonzi anomhosva. Mwonzora wagovhundutsa vanhu vazhinji pawagoreketa kuti wakutobirira kuti waite ndiwo mutungamiri wehurumende iri kuteera. Paribe agoziva kuti zvakange zvadini kana kuti zviri kutandira papi kana kuti wari kuzviboyepi peno wari kuronga navamunangagwa kuti wagoite hurumende yeGNU pokare paribe agoziva. Ticharamba takaringa iko zvinoperera izvozvi. Mumwe aive munyori womutungamiri weCZI makore apfuura ekuma2003 kwai agopuwa mari inoita zviuru zvemari yekuAmerica 170 chaiwo. Kwai aive mukuru wacheyu anga ari kuda kuita zvokumurambidza kushanda pabodzi nokumuvhiringidza zvokumubhinya. Toramba tichitenda izvi tichiti dai zvadando kuvazhinji anonzi mbatayu kwai agokuita hondo yachei yokuti agobhadharwa mari kwomakore anotoda kusvika 20 chaiwo. Ichokwadi kuti zvinotohwadza asi tinotenda. Kune kambani yevaChina inonzi Zhongxin kwai yagoendesiwa kudare redzimhosva nomhuri yomumwe mukorokoza wayagopfikira mugodhi wayo ari mupenyu akabva atopfira mupokare. Nanyasi waridzi womunhuyu waribe kana kuboya kana chibodzi kana kuziva kuti muhama yawo yakaikiwa papi paribe akuzviziva. Idi nhau yegoridhe iyi ichata kunetsa chaiko. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Tiri mumigodhi kambani yeZimplats yagodhi iyo yatonhadzirira kuti ipopomedze bhiriyoni nomazana masere omamiliyoni omari yekuAmerica muZimbabwe. Wati wari kuda kuita izvi mumakore anosvika 5 ari kuteera zvokutoti panenge pane chipatapata chaicho. Ticharamba tichiringa kuti zvinokoneka chere kana kuti vanozviita sei. Tiri kungoringa tigokunyepai. Kwai hurumende yagotoda kunyorera mabhengi kuti wagopewo wabasa wehurumende wese mari dzobhonasi ari mari chaiyo yomayusa. Paribe agoziva kuti mari iyo iriko chere kana kuti iripoba nokuti ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvidini. Tichagokunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Munozvo mutambo woZifa wagoreketayo kuti wabenuka kubasa zviri bei nokuti wakanga wadzingiwa basa noSRC wachiti iwo wakaita kuendesa kumatare edzimhosva nhau yekudzingiwa basa kwawo saka wakutokwanisa kubenuka kubasa. Heno kuti ichokwadi kana kuti zvichatekera sei ticharamba takaringa matope anenge wachigadzidza naiwaya. Zviri kuitika pasi rese. Waramaphosa wagoti iwo wakumirira kuti kuunziwe bepa nowanhu wakaisa kuti womanikidza chere wanhu wese munyika mavo kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Paribe agoziva kuti zvichadini asi wazhinji wari kundoreketa padandemutande paribe ari kunyatsoti ndiye musvinu
pani wese wari kuita zvokureketazve ticharamba tichiringa kuti vanozvikona chiri zvavari kuda kuitazvo. Inonzi Tanzania Port Authority yagobisiwa nomutungamiri wenyika kuTanzania asi paribe kuzivikanwa kuti yabisiwei kana kuti zviri kumbotekaira sei. Ticharamba tichiringa kwazvinenge zviri kuendako. Lewis Hamilton agowina pokare nozuro kuSaudi Arabia uko wanga wari kumhanyidzana nedzimotika dzawodzo kwokutanda munyika iyi. Idi wazhinji wanga waita kumumakirira chaiko kuti atadze kuhwina, asi aiwa akatoita kuhwiwa naYahwe chaiko kuti ahwine. KuGambia kwayaDama Barrow ndiye apinda pokare panyanga nozvikamu 53 kubva muzana zvese zvakavhothiwa. Aiwa tinoti makorokoto nazvo. Mukugumisira Manchester United nozuro yakahwina pokare nomudurayiridzi mutsva wayainayo. Aiwa tinozvitenda izvi dai zvaramba zvakadando. Toramba tichiti tiboya nehwedza. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.